$50. Andinozungazungazunganisa ndakawana $30 ndakamukuendesa. Saka vana vanonge vasingadyira ti mari yanga yakazoinge kuti vana vaone ndazotokwanisa kuzowana imwe yacho ndinongokwanisa kuvava ndazowana imwe yacho kuti ndipedzise pa50 yawana imwe yacho ndandakati ndinokwanisa kuzoiwana musi wa15 ikona ndakati ndinokwanisa kunge ndakazosungurwa kuti ndinge ndichiwana yasekuru ndakatongerwa kuti ndizobhadhara. 15 yani December. 15 September. No. Mukawira nare na sekuru vacho. Sekuru ndandisina kuzonga ndakataura nawo. Ndinokwanisa kunge ndichiwana bana vange ndataura kuno. Ndokundinokwanisa kuzonga nawo. Next week. Ko yechikafu mukawira nare na mbuya ari kuchengete vana kuti imwe yacho ndichaizopedzise. Andinokunge ndakazotaura hangu navo kuti ndinge ndisizozwa kuti vanga vakawirana nazvo here kuti ingazi yakakwana kuti asi ndakange ndichazongopedzisa sekuita kwandanga ndichikutsvaka kuti andisiite. Saka mukadzi wodzoka here wochidini? Suggestion yako ngeyekuti kudini? Ngekuti mukadzi uchikwana sekuruka ndizvo handizvo mukadzi ndinonga ndichida kutozwa ndiye kuti uri kuda here nekuti inini ndaitomuda kuti anga atori saka ndoda kutozwa ndiri kuti ari kuda here kudzoka kwacho because inini ndaitoda kuti izvo zvaifanira yatori izvo zviri munhu haasi munhu afanira auya uya kuno kumberi unogarirei? Waprepared here kuti udzoke kumurume? Pane zvakagadzirisika here? Makayananiswa here? Ndokwanisa kudzokera. Ukwanisa kudzokera? Alright. Sekuru wacho pauyiwa zvakudzokera ndokugamuchira kana iwe wachimira ndovakwanisa vadzokera. Zvakarongeka? Zvakarongeka. Zvakarongeka. Asi pane mari yako ndichitaura. Taura. Pane pamabvunzo kuti mari nasekuru makazodini makawirirana mukataurana. Handinenge tine mari yananga ndakachatira kuti andipe mari. Ndaitomira kuti tizodini tamunonga uzotibvunza kuti akuru sena kwakasudzira wakaita mbuya asha nekuno kwaita sekuru ndingangoti zvese izvozvi netirauza rangu rakabharura ndopatakanda kuchifana tichitaura pakuti chii zvakamira sei mangwana tizonotikisa azosefu ndibaba rude trouser rako rude trouser rangu nekusunda kwakanditi achindipfinyira pasi nekusunda mukadzi wangu topatonga sei ipapo matambuya asha ndiwo baba ya mukadzi ripoda baba ya mukadzi kaudi uripirwewo here? Aiwa kuna ndichibuda muno ndakazi ndingamusiya ndaka ndaimuonechi abereke mukadzi wozoya nezvavanonga vataura patiri kuno kwanditi ndiwo achazope mutongo wavo. Vabereki vemukadzi vakati ngatibhadhare 150 kusunda kwakaita 100. Ngeripi vabereki vemukadzi wako? Ndiyo kwavadhansi. Wanini ungewauya nawo? Avati nhasi ndakabatika asi ndakatoibvako nezuva. Vazi vanosvikuti ngei imhoune mwana zvava zvasvike uyu mukwasha wakaita mhosva hatirambi wakafarisa akaitawo zvaakaita achida kutorawo foni mukwasha wenyu ndizvozvo. Saka inyaya yakauya kudare towirirana wakabvuma nyayani kuti ndakakanganisa ndakarova tezvara ndikasurumidza ambuya ndichindotore foni ndichidaidai hanga akatengera futi mukadzi wake wacho kana uda kutora inini mwaiidawo foni yacho
Saka tikasvitsana ikoko dzimwe nyaya manje amunoti tiri kunyanya uzenge kuda kuti hamudi kuti munodire kuti zvozvoti mapedza nyaya kuna umwe oramba mukwacha unogona ukarotaura kuti nangu abereka amuka bazondisvika kuita maurambanisa zvinozogara naye hanzo dzako mukwasha wenyu unondozi pa agurwi gumbo kana roko kana kudzipa padziso kunodairi aiwa bama mbiri nhatu daidai dambu yaya zvaari kuripa zvacho zvawanda une nyaya dzekudari kuno kuruda kubhadhara kuti 150 yekudari kuno imwe wacho unoda kubhadharwa netrauzi unoda kubhadharwe mari patrauzi trauzi $5 vijana wakwakati nekunetsanirika ndinomuregerera uku kuna ndozvitoda mutombo kubereraiwo maoko kani ndirabva rabuda soko rokuti chini mwana wangu aiti mwana wangu yes what is right sorry anasekuru nekuya kwatakaita takatadza kuzwisana saka tizozwisana ndako unokwasha trauzi unoda mukoma ndichavapa ndaida kuti kachigumbuke trauzi kadini kadzi tichinoda kumhura saka mupambo ndichada kuti vhuwapera mwana amboya kuholiday aendewo pambuya masiriva patrauzi ini ndaikwanisa mukoma ndichavakwanisa kuvatsvakira trauzi panzvimbo yemugwagwa zvekwamadhanzi kwana sekuru hatingatongerwe ndiana sekuru vari kubanza avo futi ndisekuru vacho ava yakwa zvekwamadhanzi asi havana kusvitsirwa panyaya idzodzo kuti koda kubata asi handidzibati zvekwamadhanzi toda vekwamadhanzi kuti vakutonga zvakapinda imi kuti vauda umhoo nemwana ndaikumbira kuti vambouya vataure vari kusaidhi kwavo vachitaura futi kuti vari kuida iri uyu tikadaro kwedu suu taiti hatina kupuwe mari yatouda yakakwana handiti asi tisina kupuwe yatinoda yakakwana inozouya here dzaakuti dzaakunotongerwa koupei ungali kubhadhara chimwe kumasuro ndo pandaikumbisa kuti kwamboti tichiri kumuda ende nemaexpenses ataiti tipe kubhadhara vana for sure takazwa kuti sure wakaunza asi kutsvaga kwechirume kunosiyana tiri mutuma kuti tobe mombe uye kuti inongozveodzoka futi nekujeri kwacho ndiuchada kumuendesera kuti zvakanohembe mukwambo wedu tikadomusiya kumuti tode mari yakati uchaenda kobe mombe ovabwe muchero kana uramba hatodzi kana kuti ndo yatova homa yekutozoti tadhakwa tinoti ziva kuti ndakambodai saka inji yandaida kuti tijekeserwe nyaya iri kuti takawirirana here kana tisina kuwirirana kuti hatina kana takawirirana kasekuruka dzimwe dzacho tochimbosiyira kuna atete kumba right iwe ndo nenyaya yako urokuti udii ndinopokana nekuti asi akariparwa haasi kutaurira iweko iwo trauzi rako rurida kunani ndode kune kudari unoya naro panoritora zviwe chirikuzipaanyaya zvavanokunokundana makombi muchadhaburana mukazotanyaya iwo wakati uda trauzi kumira kuona trauzi muopo trauzi amuzi kuti rabvaunaniwe iri ndogona kutoitenga ndotokupa trauzi kana nini ndofatorti asiziba wakatibvarurira wacho ndiyo rusodi unonga asina uchiita unoona kuti mwaungohana asi mhosva iripo iwo woti mombe nduda inobude kudanga mwako ikabva inomwe munhu udanga kwandiri yeudanga roko inyari hadzi kana mhou kana che handii ndoda yemudanga mwa iwo ude mombe hadzi mhou unondouya unoona yamira apa mombe yako zvekuti yabva kupisa ndati iwo nyaya yako dai waida trauzi kuna mukwasha mungadai kwakaonana nani namukwasha asi wakayaunza kuti kuno kubva wazotaura kuti uda saka ndakubvunza semunhu akaunza nyaya uda chii ukati mukwasha wangu ndomuregerera panyaya yedu dzekudai asi trauzi sirangu ndilorida ndokazosimuka yachiti sekuru hatidi kuti mugare mine chigumbu batiri akwasha ndinochimirire munin'ina wangu trauzi renyu ndodeni ndomba pane chakashata wataurira inini saka iwo trauzi renyu mauda kuzoya inini manje
zvinobudire kunoku mukapanana matrauza acho muri 2 pasi pemuti rinopedzisira raamapisi mairi futi muri kunetsana ari kuti handiro zvakaiiperi zaswai mwakeudza kuti zvese zvinoitirwepi iwo ngwasha ude kunze trauza riini ngatopedza kuti azviitire kuti waide kubatsira ava kuti vapise trauza ndii saka azviite kuti imi chinobatsira munobatsira aya pacheni imimi nokuti ando akashachirwa mupa ava trauza awo yachibvisa wega nyaya yava kuno kuyoperera kuno pane kuti kwaizi iyi yogadziriswa mozoti imwe yozopeswa nanatete nyaya kunoku haichadziri kuna natete inoperera muno zviri mugwara kuti richiuya hatipani kuti vakatadza kupana kumba mukoma vangu nigwasha saka ngati inini ndinopa iye ngasati ndipe kumba kuti mukoma vangu tisiri mukoma imunendese trauza mwakanyara kana iri mari muendesa mwakanyara aya oya chiripa kuna mambo ozezwa ndobanandikwanisa vamwekutese chigarai pasi rai iwo nyaya dzako wakaya nengani muno wakati une problem yei mudzimai wangu usunzi kwakakaita nekundorwa kwaite mupasha neuyu kuro hwakaraizwa chi nemupasha futi ndonyaya dzandakadini kuro hwakakazwa nemupasha handiti tofanira mwana acho akadonzera nemwana handiti right netrauza ndinofanira dzakaiswa ma5 saka nyaya yako iwo sofa uri kuiona sei maona kami kuti nyaya ndepekuti ndoda kudzoka pamati ana bambo wangu inini havangatongi kuti vai ndode zvakati kuti zvakadini imari inonga yakawanda handiti kuti wada woya praziwo wacho wakambotaurirana tezvara kuti warohwa mwana wenyu mberi ndichibva kunomu ndakazida apsiyadha unofanira kuti wadii wata ndati wakataurira iwo bozi zvimwe zviro zvacho hazvindotaurwi iwo kana wanyazedota wakatodoripwani anonge uripi uri pano mukwasha wakadhakwa akaite zvisakanaka akarowa tezvara akarowa mbuya akarowa mafoni akaini mukazodzoka ndiruzwa kuti makazodzoka semhuzhi mukagara pasi mukadhiskasa mukaona kuti no nyaya iyi takaendesa nekwamambo asi zvinhu zvekuti tinogonoka tichidini tichigadzirisika saka pakugadzirisika kwazvo ndoda kubata tichiri padhuze handita patakambogara nemukwasha tichidhiskaoite nemukwasha mba kwedu isusu ndozvakaora zvinga chinyemba kuti motakazoti unonyepa hatinombogara pasi daakumhaa kweite nemukwasha aiwa naiyewa tanombogara kusudai pasi okay hazvina basi indori kuno saka ndati isusu zvetoda nyaya yakanga yauya kuno munhu amhangara tichidoti nyaya yake tionoti yakamira sei paine panoda kuripwa mhosva haina umwe mushonga mhosva inoripwa kare dzairipwa nezvipeneti tsono bute asi ngozi yainyarara ngekuti mhosva inenge yadiyarika petinotaura ngepekuti imimi sasekuru nyaya yenyu imimi muruda trauza hamuna chimwe chiruda kubhadhara baba kuti mukwasha wani unochinja tomuda siteri mukwasha asi azobata chimuti chake ichi chaanoisa apa unokwedanda iro saka wakatotsemuka tomuda mukwasha wedu anobata kamuti kakona ina handibhemi atinokurirana mukwasha kamuti urukaita kamuti ndataura kuti hakuna baba anodye zviro zvavo kana uite zvidhoma mumba mayasikadini saka ururasa hama yangu asi uri zvaari kuita zvaanozoita handi zvedoro ngezvikadanda uri kuti danda uri kudye danda handi zvoda no it's okay toda kuti mauya kudai nyaya dzenyu towirirana mwese umwe naumwe otaura zviri pai sobva zvanyorwa pasi totaurirana next sunday tosangana amboyopuhwa mari yani yavo imwe mopuhwe trauzi renyu iwo ugadzirise zvikwerenyu zvako zvirimo imuni maodzokere kwese kogarawo
Uye mtore mari tapedza tadini tapedza sire ambe mati ndokumbirawo ruregerero nokutadza kwatinoita kunoda kuti tizuva takagara pano tichitendawo futi kunoda rarasarumbe ratenzanisa idambudziko retaa tisingagoni tega takuenzanisa kuti tikwanise mundiposando dzangu